akasenga zvake 41 votes. Iye nomokonzo nditi hanzi makore atagarise mudiwa wangu ndokutenda kuti wakachengeta chitsidzo. Dzakaona dzimwe dzakatoparara kwatadza kuchengeta chitsidzo. Vamwe nekuda kweruchiva chimeso-meso zvikadhakwa asiwo wakachengetedza tingotese nazo noyo. What a nice song. Let's move on to number 3. Jeans Radio, tinoti nakutwa ino zvino. Uyanetonga akaita kubikirwa mumagitarizo. Kupenga newaya tekwi Amos Tekwani hanzi mafaro mwena 53 votes pa number 3. Makorokoto mfanami zikwendeka kutita patsogoro yacho Makadiko Bloemfontein Witbank Cape Town Port Elizabeth Deibeni Peter Marisibeki Umnambiti Khaled Smith Zirisei pa Newcastle Harry Smith mwadi Aparasei pa Johannesburg Azirikufamba pa Pretoria Zirisei pa Polokwane Rustenburg ne pa Brits Mpumalanga Zwakadi unoshezera joy kumuchako chauyeku mukadzine vana unoti vanochengetwa iwo chichengeta vana vechimwe chikova uchifara joni uchijamarine pami Saidi chidaro, Saidi chidaro, Barume Saidi chidaro, Barume Saidi chidaro, Zakuri kupusa, kunega kumara, Zakuri kupusa, wakunega kumara we. Nani mushawangu na muziana nazinomauya kunamai zakuzia vana asimuda muzianani imbano isianani koina iwete kwani wandikwadza amai Arketumburutsi zirikavagere pana vatule kuti hai vakadhoko vayacho ziri kufamba ziri kuendeka pane Venue Blue Jeans Radio ndonzi hati David Chipoy the Blue Jeans Master. Kaweka uneyaziya masystem yacho atiri kudzikwapaidza sesuka vene venyika veganda remvura motidi Makadi pa Blue Jeans Radio Station. Rangu zitanoitwa Musa Marimbire. Ndiri committee member ye Blue Jeans Radio Station. Ndinotinakirwa nezvirongwa zvatinokupakurira misina nguva. Pa number 2 70 votes anonziye Musa Marimbire mukwasha wangu. Hanza hapana yekuseta, hapana yekutamba. Eka hapana yekutamba. Zvakatodhakwa, zvakatovharana. Makadi vateereri vose veBlue Jeans Radio zichandoitwa Gertrude Jonasi, committee member yeBlue Jeans inotikomborerwa inekuropafadzwa nekutapirirwa nezvichabva pano pane pfenuro. Amana yekutamba mwana wamai aiwaiwa wotoshanda nesimba. Amana yekusena mwana wamai aiwaiwa wotosunga dzisimbi. Amana yekutamba mwana wamai aiwaiwa wotoshanda nesimba. Amana yekusena mwana wamai
1 kusvika ku8 zviri kufamba here budiriro madi apa dziva rasekwa Warren Park aparisei pabhanketi pachinoende pakadoma mutora shanga nerushinga pachegutu pakadoma makavhaya kwekwe zvakadii pagweru kwabulawayo linjani Plum Tree. How are you doing, people? Mount Darwin, Bindura Mazoe, Concession, Shamva, Chabwino, Pamusi was Rufamba. Kwakatio Parse Papura, Murewa, Uzumbane Fungwe. Macheke, Chendambuya, Rusape, Nyazura, Odzi, Marange Zurufambere, Mamutare Sakufa, Ma OTS Danga Vura. Bema Valley Zurufambere, Chipinga Chiredzi, Zakadi, Nyanga, Wawonde, Paruda, Nepauna, Zakadi Diapo. Troti beki Nyanga zikufamba here. I Blue Jeans Radio. Hekano ikamboka gerepa number 1. Stereo 83 votes. Diza mwaririwo aune shuere haibude mumoyo marwadzo muchemwawe aiwe zvanyongora Ragandi bekutenda ukuru kune vaterere venhefenyuro yeBlue Jeans Radio matima na ayo nyika andoti verugare ngakuchengete mune zvese zvamunobata nditi ropafadzwa in abundance. Alright, ma committee members esa nditi mwari vanokudai mimi, mwari vanokudai mimi. Munkatadza kuti believe yenyu regai kuti believe inini asi believe mwari vanokudai. One day we will testify. Madimini Zibababa Makanyanya Anyanyisto. God bless you guys, I love you so much. Mafanzi eza nditi nevese vakavhota nditika nevese vanoshuvira kona Blue Jeans Radio chenda kumberi werugare ngakuchengete ngakuitire zvakanaka. Ndonzi Hati David Chipo the Blue Jeans Master baba kudzipa radio pacho ndoti musari zvakanaka atosongana muzvirongwa zvinotevera pa Gospel 20. Today is Saturday, remember, God loves you. I'm signing out, bye-bye.